Ladies and gentlemen, we are back again after quite a long time. Tisinogara pasina Apostle Sunday, and today tatirega timbovadana timbonzwa zvakamira sei. Apostle, welcome. Thank you, Mr. Zigo. Kuri sei? Mwari ari kuchengeta mufunge. Musiri kubatika, it's been a long time. Yeah, tatine serious revival. Pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kuzviudza kuti ndinofanira kuita semunhu. Zvinobatsira even utano hwako. Zvinobatsira even vision yaunenge uinayo. Saka takambozvipa nguva kuti no, rege timbomaintaina nyaya dzeutano nechiono chatanga tinacho. But tadzoka. Madzoka. Yeah. Haisina wewe kuti pamwe makaono maini kana munda maungoswera muri kumishando yenyu basa raMwari mumborisiya. Kuti zvimwe zvese zvinozoteera zvinofanira kuzowanikwa mushure mebasa raMwari. Tinonakidzwa nebhuku iri kuna vaFilipo chapter 3 verse number 13 to 14. Chapter 4 verse number 13 to 14 inoti we can do all things through Christ who strengthen me. Zvichira kuti zvese zvatinoita tinofanira kuti zviita tiri muna Kristu. Saka Kristu is the foundation of everything. Saka takatiza kuti takuenda kumaini tasiya God is business. Tatokanganisa zvimwe zvinhu. Because foundation yezvese ndiKristu. Saka Kristu ndiye kutanga. Asi zvinorevera kuti munhu waMwari haakwanise kuzonyatsoitawo business rinotonzi riri major or significant at the same time achiita basa raMwari. Zvinotokosha izvozvo kuti munhu waMwari ave nebusiness raanoita. Ende zvinokubatsira iwo wega semunhu waMwari. Because unenge watove a kingdom financier. Pachezvako hauchamirire vamwe vanhu kana uchida kuti macrusades. Hauchamirire vamwe vanhu kana uchingoida kunoita nyaya dzekunopa even kumaorphanage. Wakuzviitira iwe wega because unenge uri financial stable. Saka zvinotokosha izvozvo. Ndosaka muchiona kuti Jesu, there is a scripture yaakambotaura one day achiti anzi mwanakomana wemunhu anoshayiwa paangaise musoro. Ndizvo aisataura nyaya kwekumba kwekurara, but aitaura maringe nokuda kwezvinhu zvaakatakura kuti haana mumwe munhu anogona kuzvisira. Because makada kuona most of the disciples vakatera Jesu paakatofa chaivo vakashaya box, paakafa chaivo vakashaya gomba rekumisa. Kwakangomuka one of the disciples asina mbobvira akafamba nayo ainzi Joseph Arimatea. Zvinonzi anoti ndipei mutumbo womunhu uyu ndoda kunomuiga nokuti aive nemari. Saka mari inokosha kuti uve nayo semunhu waMwari kuine kapinda uko kako zvakubatsira kufinansa ushumiri waMwari. Kune mabusiness here anonzi aya haabvumirwe kuitwa nemunhu waMwari. Ndichibvunza ndakanangana nekuti ndine munhu waMwari wandiroziva atori neliquor store, kwete bhawa rinopinda vanhu vachiwaina, asi kuti iye ndiye ane wholesale yevanhu vanotouya vachitenga kuti vazotengesera kumabhawa avo. Unoona kuine mainstrument obva kokwa kupasa kana kujiti. What's happening in this world, Zigo? Pane scripture iri kuna Isaiah inoti I give you the treasure from the hidden places. Mwari aitaura kuti ndichakupai pfuma kubva pane nzvimbo yakaita dzakawanzika. Zvichida, for me, alcohol is not a sin, but I don't drink beer, but it's not a sin. But what's happening is 3 weeks ago ndandiri kuCanada ndakaenda for a business meeting and wakauya mamwe maChinese guys. Before the meeting pakavhurwa doro a wine. I mean not a wine but it's alcohol. No, ndaramba ndakati I may believe I don't drink. Zvikanzi no, if you want this meeting to be successful you need to drink. Wakabvunza munhu wese akamboita either business nemaChina, before anything he drinks something. Handizivi, but ndiri kuti zvoni hazvina kundiita muhedheni. Yes. Hazvina kundiita munhu akaita sei akaipa. Pane dzimwe nzvimbo dzokuti unogona kutoita zvinhu zvinenge zvichida kuitwa munzvimbo iyoyo. But ndikuti as a believer it's not good to open a beer hall. Nzvimbo inomwirwa doro, nzvimbo inodi semunhu anotenda muna Mwari. Because vanhu kana vamwa panotanga violence. Yes. Which means wasponsor zvimwe zvezvinhu zvinoda kukanganisa upenyu hwevanhu. But ndikuti zvoni Mwari anotipa pfuma yepakawanzika.
muupenyu. Saka kune zvimwe zvinhu zvatinogona kuona isu kuti zvinhu zvakaipa, but zvinogona kutoitwa nemumwe munhu anenge achizviita, ndizvo otofinansa kingdom yaMwari yotoenda kure. Inini ndinoona kutonamatira munhu ane bhizinesi rake rebhawa, but handigone kuti inini ndivhure bhawa as a believer. Saka iye ari kungoshandisa grace yekutora the treasure from the hidden places, kutora pfuma kubva panzvimbo yakawanzika, pfuma iyoyo yakuchechi. Do you know kuti even muridzi wedheuta anogona kunge achienda kuchechi? Or even mamaneja edheuta, oro vanotogadzira recipe yacho yechibuku, ndizvo vanotoenda kuchechi. Saka it's not bad, but it's a bad for to the pastor kuti aopene ebhawa, but kumwana wesangano anogona kuuya kuchechi achiteerera achisini chakashata. Ore ngataure zvemaloji. You know, sometime back takaita conference last year ndo vatanobuka pa waterfalls inonzi God given lodge. Do you know kuti the same lodge iyoyoyo wakapinda mukati munotengeswa maprotector in case of emergency kana waya nemunhu wako. Munhu anoona ndiona ndichibuda ipomo ndiri ndega, ndizvo anenge achitoti mufundisi waronocheka, you know. But ndaitoenda tine vanhu vanga vabva kuSouth Africa, vanhu vanga vabva nzvimbo dzakasiyana. Saka tainobook about 20 rooms dzevanhu vaenda unorara imamo, mapastors nechi. Andizva tiri kuti inzvimbo yelodge, but yakatobatsira isusu semabelievers. Chakazoshata ndechekuti kana waita lodge, ndizvo kuita lodge hakuna kushata, because unogona kubatsira mumwe munhu anenge achibva kwamburewa ari kuda kuuya kuzorara muHarare, ari kuzvirara ari ega. Chakashata kuzoita cheupombwe mulojimo. Imi matingakubvunze zveupombwe semunhu waMwari, uchiita cheupombwe ufanira take sure kuimba, ungapfuurire mberi necheupombwe revanhu wakutomboita next? Do you know kuti kubhawa kunotomboimbwa song dzaMinister Duterere? Alright, ndakadarika nerimwe bhawa pambere chena pachimbwa kasonga nzi takainamatira nyaya iyoyi yekurova Black Label takainamatira. Yes. Saka ndo Romans chapter 12 verse number 2 inoti your mind must be renewed in the word of God. Ndizvo. Saka yave nyaya yekuti iwewo munhu pauri kuenda nzvimbo yakadaro uda kunoitei, uri kuenda nechinangwa chei. Plus it's not a bad place nzvimbo yakaita seGod given lodge. And ndounongoti nhasi handisi kuda kurara kumba namadam nhasi ndambokunakidzaiwo, hatina mari yedu yakakwana yekuenda kunodhura Rainbow. Andika totoenda ipo paya totorara totoitwa zvakanaka, Mwari otorumbidzwa. And it's another place yekuti ndogona kutotaura kuti no, toda kuenda for a prayer, because Mwari agona kutsvaka gomo chete kumbere chena kana kumutemwa, ndizvo. Ende gomo akwanike Mwari, it's a quiet place yekuti wakadzima foni haunzwe zvemwana achikoka gumbo, haunzwe zvegedhi rikunokwa. It's a place yekuti uda kutaura naMwari usina chinokudisturba, chinhu chaunonzwa ishiri chete. Andika so mafundisi amwana unongoti takubhukirai uko mune kuti mumbonozvikira for one day mafoni tatora uchitaura naMwari wakangorara. Mwari augona kutaura naye wakapfugama chete, wakarara uri machira kuti Mwari ndikutaura newe uchivaudza nyaya dzako. Utoisa bhaibheri rako utombowerenga mascriptures anotaura about the renewed of the mind, anotaura about the light, anotaura about the power, like Isaiah 6 verse number 1 inoti arise shine the light has come. Kuti Mwari aida kutaura kuti kudii pamusoro pechiedza chaiuya kwatiri. Saka nzvimbo dzedziya hadzina kungoisirwa nyaya dzekuti kuitwe zvakaipa. You know kuti muZimbabwe munomu tine masoja akatorwa akaenda kutraining this year. Mune honderi muno? Hakuna domestic or international war. Nyika yatinotoziva, unoziva kuti muZimbabwe ndo nyika iri safe, yaunoziva kuti ine serious freedom kudarika dzimwe nyika dzese dziri kunze. Unotofamba uchiita zvaunoda, but mune masoja.
ndizvo. Saka masoja Hatiende haamirire FDF hondo. basi. Wakaona masoja, pane mumwe munhu akamboimba akasonga kuti masoja haamirire hondo, anongomira ruchengetedzo in case of emergency. Saka kuita loja zvireva kuti munhu ari kusapota chipfambi kana kuti akusapota kuti vanhu ngavaite zvemasmall nechi. Ladies and gentlemen, the Apostle Sunday vachingobva musangana navo just about now. Muchiona vakapfeka hembe dzavakapfeka necape. Vanowanzoya panapa vakarova masutu, but nansi vakarova regalia an event that is going to come very, very soon. Inonzi Prison Break. Tell us more about this event. The event for prison breaking is not a first event here at Isusu. It's something chatinoita every year. Yakafanana ne-wrestling. Anombona wrestling pane mumwe mutambo weevent inoitwa inonzi WrestleMania. Ndo chinhu chinokomborera Pamutambo wese we-wrestling. Naika tinoti tinonyanyisa energy yakakura isusu sevashumiri yekuita evangelism. Tinoenda door to door for evangelism, tichiinvita vanhu kuti ngavauye for a prison breaking. Tinenge tichitaura chii panyaya yeprison breaking zviri muscripture pana mabasa avapostora 12 zvinonzi pandima yekutanga. Bhaibheri inoti aive mazuva ezvingwa asina mbiriso. Zvinonzi Herode wakafunga kuda kutambudza vakuru vekereke. Zvinonzi akabata James akauraya. Zvinonzi zvakafadza vanhu pakabatwa James. Ndobva anonzwa kuti zvafadza vanhu. Ndobva anzwa mwoyo wake kuti rege ndibate zvakare Peter. Zvinonzi abata Peter ndobva anomisa mutorongo vachimirira kuti mangwana vagomuuraya. Zvinonzi vanhu vakanamata vari kumba kwambuya waJohani usiku hwese vachinamatira Peter. Zvinonzi nebhaibheri yePeter angakarara kusvika mutumwa waenda kujere kunovhura jere. Ndobva vanobata Peter akamuti Peter muka, hadzisi hope hachisi chiratidzo, uri kutoona muka. Zvinonzi magedhe aivhurika, Peter ndobva abuda. Saka tikuti eventi kunenge kune vanhu vakasungwa mulife pamwe nemweya yengozi. Kune mweya yakakusunga mulife because zvakafadza akaroya baba vako, urombe hwababa vako ndobva ada kunoroya iwewe. But ndikuti iwewe wakatosiyana nababa vako, ndo vanhu vandiri kuda kueventi. Anotaura kuti chakaafekta mai vangu, chakaafekta mukoma, chakaafekta sisi hachisi kundaafekta ini. Ndakatosiyana, ini ndiri type yaPeter inonamata, inonamatirwa, inokumbira kuna Mwari. Mwari odzikisa mutumwa wake, magedhe ovhurika, tobuda toenda kumba kunonamata. Mukoma Zigo, hakuna chinhu chinorwadza chekuti unoenda kuchechi onamata mwana achidzingwa fisi nenyaya kuti wakasungwa nemweya tsvina. Hakuna chinhu chinorwadza chekuti you are a graduate but uri kushayiwa basa. Hakuna chinhu chinorwadza chekuti une diploma, une degree, une masters but hausi kuwana basa rine chekuita noda kwezvawakadzidza. Kuna akakusunga ari kumashure uko anonzi Herode. Kune dhimoni rekudzinza rako raunotoziva iwewo kuti vanhu vanofa gore negore. Izvo zvitakutoenda muna Juni, tichibva muna Juni takuenda July, tichibva July takuenda muna August. Munotozviziva kuti pamunoda kunoita matomstone kune munhu anoda kutosacrifice kwanzi ngaafe. But ndiri kuti iwe the Peter of your family, iwe the Peter of your family, uye tinamate tiri pamwe chete kuti zvakaitika gore rakapera hazviitike gore rino. I believe because of the power of God ririko riri kuapia kuChurch of Christ Life International. Vanhu vari kudzikinurwa, kwete vanhu vari kudzikinurwa ende vanhu vari kuramba vachidzikinurwa ende vanhu vachadzikinurwa paprison breaking service. Saka ndiri kuti vanhu ngavauye vari kunzvimbo dzakasiyana, either une vana vari kunze kwenyika vari kutambudzika nenyaya dzemabasa. I give the prophets January even for Easter conference ndichitaura nyaya zvikuda kuitika kuSouth Africa. Zvinogona kustopeka zvinhu izvozvo nemunamato zvoitika hazvo but vana vako vonzvengeswa because of the prayer. Because chinangwa chewakaipa kana atotanga kuda kuita zvinhu haadzivisike. Because kuna Revelation zvinonzi Satan ndiye akapiwa simba rekutonga pano panyika. Saka nesimba rake anotori naro rokutoziva zvinhu zvaanenge achida kuita kutambudza vanhu panyika pano. But prayer
inogona kubatsira, minamato inogona kuita kuti zvimwe zvinhu zvigadzirisike. Tisati tabvunza mubvunzo uyu, event kuitika rini? Musi wa5 July. 5 July. Kupi? KuHighfield, kuWestern Triangle, the same place. Vanhu vakawanda vanopaziva. Kune vanhu vatakanamatira pamwe vanouya for Tuesday to Saturday for one-on-one, face-to-face nemunhu waMwari for information and direction. Vanotoziva panzvimbo. Hatisati tachinja nzvimbo. Yes. Ipapo opposite Zoro Center Ground, paseri peKudzanai Primary School. Uchitongosvika pamapuranga, pamashwede, wakatongofamba opposite Mshayapande Road, unobva watoona pane a shade, green shade. Ndo patinenge tiri. Unotongopoona kwega kuti ndipo. Ladies and gentlemen, mama details amene muchida concerning event ye prison break kusunungurwa kwevanhu vari mumajere number ndo iri pa screen. Men of God mashandisa example ya Peter ari mujere. Yes. Bible tells that those who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Ne vanhu vaMwari vemazuvano neumwari hwavanotaura kuti vari kurarama. Hapana wati tinomboonao vachishungurudzwa zvelevel repanyama chairo rekuti unogona kunzwa kuti Apostle Sunday vasungirwa mharidzo, vasungirwa message yavari kuita sei, yavari kuparidza. Zvimwe zvacho zvinoona kutoitika musingazvinzwe. Like recently we have my brethren, Prophet Makaya. I remember church I announced, let's pray for this man. Asunungurwe. Is another example dzinenge dzichitoitika kumunhu waMwari. Yes. And takazofara kumagumo kwacho kuti kune vanhu vakatozosumudza maoko akuto withdraw. Unofremerwa. Kunoitika zvinhu zvakaita zvakawandisisa. And chiri kurwiswa is not the Prophet Makaya, but chiri kurwiswa is the body of Christ. Chiri kurwiswa is not the family of Prophet Makaya. Chiri kurwiswa is the church of God. Do you know kuti it's embarrassed kuti uchipinda mudege so ndizvo imapasipoti yedu anenge anyorwa pastor wenza ndo matsotsa nepo wakaba pacho auziya hapana, hauna kana any record yekupolice station yekuti pane pakambopazwa nemunhu waMwari. Ndo vanobata chibharo. You see, but hazviko zvinhu zvakadaro. Asi munofunga kuti muviri waKristu muZimbabwe unozviziva zvamuri kutaura izvi. Uchiona vaMagaya vachinzwai chiri kurwiswa asi Magaya ndimi vanhu vari kurwiswa, ndimi mamafundisi muri kuita sei, vanozvinzwisira vanhu vaMwari. Vamwe vanogona tadza kuzvinzwisisa. You know the level yemunhu waMwari uyu yakatosiyana neimwe level yevamwe vanhu. Kutoatakwa kwanenge vachiitwa kokui kune mamwe machechi anenge atori happy. Because vanhu now are not fighting for the body of Christ, are fighting for cloud. But ndiri kuti munhu ngaazive zvinhu zvakadanirwa. Wakangoziva area yawakadanirwa chete, unenge watopedza basa rese. Ende panofaitwa munhu waMwari hwanika, ngatidzidzei vanhu vaMwari kuti tinge tichimira naye. You know, I hope for the men of God vari kuNigeria, vanhu vasingaregererani. But we thank God kuti muno muZimbabwe zvinenge zvakuda kutotanga. KuNigeria kunoitika a serious revival. Serious revival. Yekuti unoona munhu achive neevent yake oinvita former different men of God at different churches. Ongoita chinhu wani. Ndikuti muno muzvakuda kutotanga because recently we see kwa baba kwa Apostle Tabwashi. Pakaitika conference. And you have another conference all night ya Prophetess Memory Matimbiri. Iri kuya vanhu vaMwari vakasiyana. Hazvibatsire chechi, zvinobatsira chechi chete, zvinobatsira futi nyika. Because nyika iri pasi peruoko rwaMwari. Panongotungamidzwa uMwari chete, kusumudzirwa kweflag yedu, kutogadziriswa kwezvimwe zvinhu. Even economy inogona kutove stable because of kwanamato. You know what's happening in the book of 2 Kings chapter 7? Kunoshama muromo womunhu waMwari. Zvinodza kuda vaitenderwa kupinda kana kubuda pamasuo emagedhi eSamaria.
vanhu vaive nenzara, vanhu vachidya matoto enjiva, vanhu vakapedza vada kudyirana vana. Kune mumwe akatoita losi akadyirwa mwana wake nezuro. Munhu waMwari ndobva angotaura kuti mangwana makuseni pachiwo neupfu hwakatsetseka. Body of Christ yakangobatana. Zvinhu zvese zvinoendeka, zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Based on zvamabva mukutaura, mungati muZimbabwe mune revival here at the moment? Irimo maringe nekuda kwezvatiri kuona, because hatinambobvira takambozviona kudhara. Ndambotaura nenyaya yekuti vanhu vanove necompetition yekuti dai ndave nemore crowds. Munhu haagone kuda kuenda kune mumwe munhu waMwari ari padhuze naye, anenge achiona kunge ndadzikisirwa, anenge achiti aiwa inini ndine yangu pete. But ndikuti remember kuti pane rimwe gore ratakamboona music chaiko zvichinzi Mutuku the late, ndinovimba kuti mweya wawo uzorore murugare, but is a legend, is a gaffer in the area of music. Baba Mutukudzi vakashedza akapfupi. Ungakompere the level yavanga vari kuti vanoshedza kapfupi oshiyana at the same stage. Inyaya yekuti music ngaende kuvanhu, because music zvainobatsira mwoyo womunhu kuti wakaiteerera so une mamwe masongo okuti une stress wakamanzwa, zvinogona kubatsira even miri wako nemwoyo wako, even health yako. Wanzwa nziyo. Mumwe munhu anobva ati tichishandisa example yamapa imimi yekuti pane vanhu vaMwari vari kutoita mubatanidzwa weconference. Hanzi vanhu vaMwari vanenge vachiona kuti vari kuluza grip on macrowds. Vanhu vaMwari vari kutoona kuti takutopera nandimaona. So they are just saving their selfish interest as claimed kuprotecta ground ravo. Hanzi dai vanga vanhu vaMwari vari kuita zvaMwari chaizvo, vaidedzawo vechidiki, maprofeti mamwe echidiki, asi vaine zvinhu zvavari kuita pabasa raMwari. Unoona what's happening? Iwo maprofeti madiki acho anenge achitoshedzwa, because like event yakaitwa maimanje apa yaitoregistrwa through pafoni, vaingotumira madetails ako, ndokutoshedzwa kwacho. Unenge uchitasira kuti iwo ugoshedzwa zvokuti unge uchishare nawo the same pulpit, because panotaura vanhu vakuruka, vana vanofanira kunge vachiteerera vachingowana the information. Is the time for the information yekuti iwo pavasvitswa vasvika sei ende vakura sei. But ndiri kuti problem ndeyekuti vanhu tine competition nenyaya yepride nenyaya yekusakuda kuteerera. But ndinonzwisa kuti chinhu chiri kuitika nhasi ndo upenyu hwakarama hudhara naJesu. Jesu achitanga ministry anaotanga ne12 disciples, aive ne72. Paakambotaura nyaya dzeropa, zvinonzi vamwe vese 60 vakamutiza. 12 vanga vasara akati mimi kana musingade futi ibhai. And even here Jesu, do you know kuti Jesu aive nemabrothers? There is a brother waJesu anonzi Jude, akanyora the scripture ingone one gwaro. And aive nebrother ainzi James. Asiri James munin'ina waPeter. Andika James akatonyorawo matsamba ake, but varume vavo unoziva kuti Jesu anombotumirwa nhume nevanhu ivavo James na Jude, vari vemumba yaakaberekwa. Namai vake nababa vake vaive panze, zvakanzi tishedzerewo mukomana uye panze apa. Baba vake namai vake nevanin'ina vake vari kumuda. Unoziva Jesu akataura kuti akati vanin'ina vangu nevakoma vangu nababa vangu ndo vari muno vari kuteera shoko raMwari randiri kutaura. Zvoreva kuti pride ndo inouraya vanhu, kuti handakaenda uku ndinopedzisa ndaitwa mudiki. It's not about nyaya yako yo, it's about Christ. Pachezvenyu mamen of God, tambobvunza nawo yepersecution yekurwiswa netomboti kana uchiparidza vhangeri rechokwadi, unoona ma-external forces anogona anga achita sei achikufaita, ingave tsvina, ingave vavakidzani, ingave kana vemutemo, zvinosiyana siyana andimaona. Asi tikuona kuti zvinhu izvo hatisi kunyanyoitika kuvanhu vaMwari. Chiri kuitika kuvanhu vaMwari ezi muri kurwisana pachezvenyu, whether vanhu vaMwari vakuru oro vanhu vaMwari vadiki. Zvinhu zviri normal here mubody of Christ kuti munge muchirwisana? Hazvisi normal, but ndinodzoka kushoko kuna Isaiah anoti my people perish because of the lack of knowledge. Painzi my people paisangotaurwa zvemunhu wani.
paitaurwa even the men of God, paitaurwa zvakare mudhikoni, zvaitaurwa zvakare zvaoverseer, paitaurwa zvakare zvemunhu anoenda kumethodist. Kutoshaya knowledge zvekutiparadzanisa. Takabvisa pride, takabvisa nyaya yecompetition, zvinobatsira the body of Christ. Pride torega kuti inini ndiri waPauro, inini ndiri waApolo. Ngatingozive kuti tese tiri wani waMwari. Zvinotodaro izvozvo mweya waSatani unenge wapinda vanhu. Do you know kuti Satani ari kudenga wakaiswa Satani ainzi Lucifer, yaitove ngirozi yaiimbira Mwari. Musi waakadzingwa akadzika nevake. Chakamusakisa kuti Satani adzingwe kudenga haana kudzingirwa upombwe, akangodzingirwa nyaya yekuda kuzvikudza. Saka ndikuti munhu waMwari wese uri kuniteerera, uri kuninzwa, chingobvisa mweya wekuzvikudza. Mweya wekuzvikudza wakangobva pauri, zvinhu zvese zvinofamba mushe. Imimi hamunovere mweya wekuzvikudza. Do you know, ndinowana kupi? What's happening? Our church is close to the prophet Tiferet. Handikutozvitaura panapa. I communicate with him. I believe in him. He's doing well in the body of Christ. What's happening to Prophet Predi? Pavakapwanyirwa kuClench. And that time andakuwana the access yekuenda kuti bata maoko. Matambudziko ka. Invested a lot of money kuvaka chinhu chavakavaka. So pavakazouya, vachiuya about 2 months, vakafamba netsoka kubva kuchechi kwavo. Ndobva vauya kuchechi kwedu. Munhu waMwari ndayazokuonai. Tapamira apa. Tatomurisana, tanamata, tatopedza. Ndobva touya nemaelders avo. Ndobva vatobva, ndobva vadzokera kuchechi kwavo. So takatora about 1 month. Then we pay the visitation kunovaona vasati vavaka zvavaita. Ndobva tatoita urukuro navo. Munhu waMwari, very say, tatotaura. Tatopanana macontacts bebe. Vaida kunoita event ye-all-night prayer. Vandatotaura Pastor Shava, ndo vanenge vari kuchechi. Please, ene munopa Prophet Fred machair. You give him about 700 chairs. Saka toenda kuchechi kwavo for free. Kuti chair ino haiwa for $4. Dziri $4. For free. Hamutyere kutorerwa vatendi manje muchitobatsira pakutorerwa vatendi kwacho. What's happening ziko? Vanhu vaunoona vari kuchechi kwaProphet Fred ndo vavakadanirwa. Vanhu vaunoona vari kuchechi kwedu ndo vandakadanirwa. Vanhu vaunoona vari kuPhD ndo vavakadanirwa. Ndichadzokera ipapo. Saka tatopedza ndobva tatoonekana tototaura. Recently ndakatoenda ndakanoona chechi yavakavaka. It's a beautiful church. It's $1 million church. You know, he's not my enemy. Ndakangonzwisisa chinhu anoti inini ndinongomhanya ndiri muresi yangu. Chinozoipa ndechekuti ndinoda kuzopindidzira pazvinhu zvemunhu. Ini ndinongodhila nevanonetswa nevaroyi vangu. Ndinongodhila nestrength yangu to understand what I understand. Ndo zvakandibatsira. Unoziva kuti pane event yandakambokanzura last year but 1 yanga iri muna November tichiita all-night prayer. PhD ndobva taka-announce all-night prayer. Ndobva taona the same day tata-announce ndori kunoitwa nePhD. Ndobva tati hatichaiti. So my pastor said, hamuchaiti nei? Ndakati una PhD vana vauye. Zvakana Pastor Shava zvanzi imi kana musiri kuita. Yes. Munongoregedza kuuya. Let's continue for the event. Takaita all-night prayer. Pakauya vanhu more than 1,000. PhD kuchiitwa all-night. Zvakandipa imwe strength neimwe revelation yekuti kune vanhu vawakadanirwa iwewe. Kune vamwe vanhu vakadanirwa UFI. Takangoziva zvinhu izvozvo tatopedza. Do you know kuti
ukaenda kwaRural Hospital kune vana vese vanonzi madoctors but vane operate in different ways. Mumwe ndeweitsvo, mumwe anonzi doctor wemwoyo, mumwe anonzi doctor wemusoro, mumwe ndewemaziso, mumwe ndewenzeve, mumwe ndewemaziso, but vese madoctors. Hakuna anonzi TAS because of nyaya yemaziso. Either ndewemaziso, it's a doctor. Ndewemazino, ndidoctor. Saka, we are men of God, but we operate in different dimension. Takatosiyaniswa magifts ezvatinenge tichiita. Do you know kuti unogona kutoona mumwe munhu achitoprofitwa pavidhio kuti munhu izvi zvichiwarowa senge pane mumwe muchinda wokukariba ndaitoseka neprofeti ndakati you see the same prophecy pane profeti ari mutown so ndakati this is the guy, the same guy watakaprofita musi weSunday tichimuta ive nebhawo kariba and mwana wake ane problem for the manhood, you know, the same guy ndakamona achiprofitwa ndozvazvo achiprofita and zvopamwe kana tichiona vhidhio takatoposta kupage wedu. Saka vanhu chinenge chizoitika ndechekuti akauya panapa munhu ari kutsvaga solution but problem inozoita mabelievers ndeyekuti havana midzi wokuda kugona kugara panzvimbo, gona kugara panzvimbo ufidhike unogora momba ikorere pamarket. Uyati kufidhe neshoko raMwari. Chimwe chinhu chanetsa kuvanhu vaMwari izvezvi chinhu chinonzi politics, and politics dzapinda muchechi. Mimi munoona sei maKristu anofanira kuparticipate mupolitics here? Kana vachibvumirwa kuparticipate vanofanira kusvika mwero upi wekuparticipate? Should they go all the way or pane malimits? Do you know, Zigo, God is a politician? I didn't know. Do you know kuti devil is a politician? Kudenga kutone politics dzakaitika dzaive serious. Mwari aida kurwa kuu naSatani. Satani akatoudzwa nevanhu vake kunzi iwewe unoimba zvokuti mukuru uyu anonakidzwa. Iwewe kana wakatora chigaro ichi unoona kuti upareta zvito right. Hana chimwe chaakadzingirwa kudenga, akadzingirwa kuda kutora chigaro ichocho utungamiriri ihwohwo dzato politics, chigaro cheushi. As a believers tinofanira kuparticipate in area of politics maringe nezvizaro zvatinenge tiinazvo tichiziva pokugumira. Like inini ndinoparticipate mupolitics mapoliticians anenge achitora machairs kuchechi generator even P system. I remember there is a MP watakatombonamatira tichifamba naHands Mazwisi. Painoita musangano yake I open neprayer ndotomuti unoziva after prayer otaura mashoko ake ini wandatobva kusara vachiita zvavanenge vachiita. For me, my duty as a man of God to pray for politicians. Pamuri kunamatira muri kublessa zvavanenge vachiita, because politics is a dirty game, and not all politicians are dirty of course, but pane pamwe panotomboda kuti rega timbova dirty, timboita zviri dirty, mosvika mamaisa prayer muri kublessa here the dirty game that is about to happen. Before I pray for the politician, I preach to the politician. Ndinofara Romans chapter 12:2 inoti your mind must be renewed in the word of God. And ndomtaura kuti yoga you are appointed for a reason. Andika vanhu vakakuvhotera iwewe vakakuisa nechinangwa ndizvo. Ndotomutaura about the power of the principle of appointment, kuti you need to appoint someone that is going to raise you, not to destroy you. Saka vanhu vakakuappointa kuti uvasimudzirewo upenyu hwavo, kwete kuti uzoya nemabhatastic uchivarova because uri kushandisa the power repolitics. Saka munhu anenge achitounderstand mapolitician aya vanhu vanoda kutoparidzirwa, you know. Saka ndikuti as a believers or maKristu vanofanira kuparticipate mupolitics. You know politics dza1980 tarisati aberekwa kwaive naMuzoriwa. Bishop Abel Muzoriwa was a politician. And ndizivo takaita president ndiko takaita
is it prime minister kuZambia tina pastor, you see, kuMalawi tanga tina pastor, you see. Saka zvinhu zvinofana kutowanikwa muvanhu. Mapolitician aya akatoramba ari pedyo naMwari zvinotobatsira zvakanyanyisa. Ndosaka uchinoti even kumapurisa vane department imwe remachaplain, even kuama vane department remachaplain, ndizvo vanozviita for the renewal of the mind. Yes. Kuti musoja akaenda kutraining anonopuwa chisoja, kana akusiya anoenda through vanhu vaiva andika akupuwa umunhu kuti kana wadzokera uko unofanira kuita munhu. Ndakamboaplayira chisoja because pane rimwe gore ratakambopinda paline rechimba, so twakwaya masoja patrova zvisingaiti, ataurwa nemasoja mani nemabhodhagezi, takarohwa nemabhodhagezi zvisingaiti. Saka ndatonoaplayira kusoja, my mind yaindiudza ndikuaplayira chisoja kuda kurohwa vanhu. Ene ndo zvataingofungidzira kudhara, kwainzi musoja harohwe mulaini, but zvakapera zvinhu izvizvi. Havachabvumidzwa kufamba neuniform nechi. I'm not saying kuti masoja ngarohwa kuti vanhu ngarohwane, but ndikuti munhu ainge wemusoja andika aisashedzwa nezita rake kunzi Oswald Tafadzwa Sunday andika vanhu vaitomuti musoja, munaendere masoja, raina musoja waita mbiri, but mbiri yacho yanga isiri yesoja, yaive mbiri yekutozikanwa kuti munhu yaari violence and abatike, but is difference iko zvinozvi nenyaya yekuti chitendero kuwanda kutoenda machechi kuri kubatsira vanhu. Saka ndiri kuti zvakatonaka kuti as a believers to participate in politics, but chiziva pekugumira, because kutodzingwa kwakaitwa Satani kudenga dzaitove idzo politics. Tichibva pana vepolitics iyoyo, mazuva ano kune well wishers oro vanhu vanenge vachibatsirawo vanhu vaMwari vakafanana nana Sir Wicknell nana Kudata Gwirei. Unoona kunzi wati Kudata Gwirei apa kuchechi yakati, Wicknell wapa mufundisi yakati. Zvipo izvi vazhinji vanhu vanonzwa worried kuti mapasta akutanga kuparidza mameseji ekuti vaonekwe nevanhu vane mari oro nembinga. Munoti chine zvipo? Unoziva kuti mubhuku kune mumwe mufundisi anonzi Peter akauraya vanhu nenyaya yekuti vanga vauya nechipo chisina kukwana. Mukadzi nemurume ndobva vatonamatirwa, ndobva vafa. Zvinonzi vanhu vakaenda kuna Anania naSafira, vakaenda zvava nerequest, prayer request, vakanzi ati nemundo wedu watikutengesa, toda kuti kana mundo watengeswa togouya nemari yacho, ndizvo. Zvinonzi Anania naSafira ndobva vanotengesa munda, ndobva vatora imwe mari abva vaviga, ndobva vaenda kuna Peter, zvakanzi ndo mari yataya nayo. Peter ndobva abvunza kuti mari yamo yanayo ndoyese, zvakanzi nemurume ndoyese, zvakanzi nenyaya yekuti wanyepera mweya ndobva afa. Mukadzi ndobva atera, ndo zvanzi mari ndoyese, zvakanzi ndiyo. Zvakanzi ona tsoka idzi, muzviuyu unyoro ndouri kubva kuzuva murume wako mutere, ndobva afa. Andika saka ndiri kuti zvakakosha izvozvo wakaona vanhu vanorangarira vafundisi, zvinobatsira pabasa raMwari. Unoziva chinhu chakaomesesa ibasa raMwari. Last Sunday takapa magroceries kuchechi for about $4,300. Unaenda nerice, aenda nehufu, aenda nerice, aenda nehufu. Saka ndikuti vanhu vasumudzwa naMwari vakaita sana Dr. Kudata Gwirei, vana Sir Wicknell, vana MP Scott Sakupwanya, vanhu vaive vari so busy, vakapa kuchechi andika vafundisi ndo vanotoziva pane maneeds evanhu vanonyanya kuda kunge vachibetseredzeka. Saka mari yeye yavanenge vachisiya haisi mari inogona kuzongoti inogona kungoshandiswa nemufundisi chete, inotobatsira chechi. Do you know kuti Zioni ine chikoro wakaenda paBelvedere, zviri kubatsira vanhu vangani? Saka inini ndinenge ndichizongoti chiono changu ndechekuti kana kwapiwa hakudi kuzongopiwa munhu ari greedy, kuda kupiwa munhu ane chiono chevision yekuvaka nyika nekupawo
nekubatsirawo vatendi. Zvandiri kutaura izvi ndiri paTV kamana. Ndiri kuti kuchechi takapa more than vanhu 200 10 kg yeupfu nerice. Vanotoziva even muna December mafuta nichi vanotozviziva. Kutori nema-partners like the one of my partner ari kuLondon, anonzi Chikomo. He said, man of God, ndauya. Last time akauya ne-PA system. Last time akauya nema-mics to party enough to the work of God. Tine nherera dzatinotoziva dzinoendeswa kuchikoro. Vanhu pane pangoti kupedza kuparidza so munhu ari kuuya omubvunza kuti chichi unetsa mwana wangu pati handina mari yerendi. The request is not for prayer. Ari kuti man of God pindai muhomwe. Saka kana vanhu vapiwa ma50,000 iyaya vakubatsirawo muchechi. Vakubatsirawo for rehab yema-drugs. Tinova vanhu vedu nevana vedu vari kutambudzika nenyaya dzemutoriro. Zvimwe zvacho havachazvide but vane masimba ari kuvatambudza. Romans chapter 13 verse number 1 ndopainobva taura kuti let every power to submit for the higher power of God. Saka zviri kuitwa nevarume ava zvakatonaka, ngavarambe vachizviita nepo vanenge vachitumwa napo nani naMwari. Vamwe vanhu vanenge vachitaura kuti mari inowanzodescribe wanzi mari yakachena or mari yakaita sei yakasviba. And vanhu vakaita sana seweek neonana Dr. kuti kuda tagwirei, vanhu vanenge vaine ma-mixed opinions. Vamwe vanenge vachiti yakachena, vamwe vachiti yakasviba. Then vamwewo vanhu vanouya kwamuri like example partner wenyu weku-UK, she's in UK, anokupai mari. Munonge musingazivi kuti yakachena here kana kuti yakasviba. Chakakosha ndechoti mari iyoyo yaita sei yauya. Nyaya iyoyo yakaadreswa futi kuZCC vachitaura nayo kuti asi munhu wanga wazovewo nemari yabva kuchikwambo wouyawopa kuchechi. Munombotarisawo here kuona kuti mari yatareceiva iyi whether ipartnership kana iseed yakachena here kana kuti yakasviba, kana munongoigamuchira mari yese inofanira kungoshanda. All right, my answer is, do you know man is not a believer? A believer munhu. A believer munhu. Mari yasiwa kwa nemunhu newokwandunge ndiyo n'anga yandoziva yakaita mbiri. And yasiwa nen'anga ndindunge kwa indapinda kwa as apostle, as a preacher for the gospel, ndobva ndanopuwa change yemari yasiwa nen'anga. Inini ndichibva kuchange ndichaenda pane munhu parodi ndotenga mvura. Munhu parodi achaipawo change kune munhu ada unotenga makondomu. Kutendera kwemari, mari haasi mutendi. Inotocheneswa newewewe kana yamuhomwe mako. Plus, do you know kuti vanhu vanogona kujaja vanhu nepasiripo. But ngatidzoke mushoko raMwari tine murume ainzi Zakeo. Waza Zakeo zvakaita. Zvinonzi one day akwira muti. This is the power of humbleness. Ndosaka ndataura kuti these politicians need to hear the word of God. Because havana nguva yekunzwa shoko raMwari, vanenge vachimhanya vachienda kuparliament. Havana nguva, vanenge vachimhanya nenyaya dzemabusiness. Vanenge vachimhanya nenyaya dzekuda kunogadzira nyaya dzePew 3. Vari busy vanhu ivava. Saka panguva yaanowana mukana kuti auya, you preach to him for the renewed of the mind. Iwewe Mwari akakuisa pa nechinangwa. Don't disappoint vanhu vako kumabvuku. Don't disappoint vanhu vako kuGlenview. Uri kuvamiririra hati ndiwo basa rawakada. Saka zvinomubatsira uchimunyengeterera. Saka ndiri kuti zvoni Zakeo anokwira muti, Jesu ndobati murume ngaadziko. Zvikanzi aiwa nda kuona zvikanzi dzika uya panapa. Zvikanzi ndozva zvanoda kuita nhasi. Toda unodya newe. Unozwa vanhu vakati kudii? Zvikanzi wana ari unodya netsotsi. Zakeo was a tax collector. Waisenza kuzimura ari chef. Achirwa majutiso. Aiti motikari inenge ichida kupinda Raptor. Ubata kuti Raptor ifana kubhadhara 45,000 duty. Ubati ndakuitira deal yo. Takuisa par 10 raise. Ndakutobhadhara 12,000. Inondipowa yangu 12. Achirwa mabhegi achindisachi.
achenza kumba zvinonzi azongoenda akati une bhegi akutofainidza basa rani raMwari. Imagine kuti munhu akadaro Jesu ari kunodya naye, Jesu akunomuparidzira nyaya dzekururama. Zake akatozopa upenyu hwake kuna Mwari, akati ndakutora mari yangu yese iyi yanayo ida kuisa kuchechi. Vanhu vaya vari kuita zvinhu zvakanaka chaizvo, ende our prayer ndeyekuti Mwari ngaaramba achimutsa vakawanda vakadaro to help the body of Christ, to help our brethren in community, to give back to the community. Ichiono chakakura. You know what Zambia did now? Kuri kunzi vanhu ngavaende kuchikoro for free. Tinofanira kunge tichisvika kwese ikoko, kuvakwa kwezvikoro, vanhu vachidzidza. Uchaona kuti vanhu vakadzidza utsotsi hunoita ushoma, madrugs anoita mashoma, because vanhu vane zvakawanda zvavari kuita. Saka maropafadzo, kukomborerwa kwavo, vari kukomborerawo zvakare, zvakakosha. Apostle, pama muchitaura nhau yeevent yenyu inonzi prison break yamuri kuita manje mazuva mashoma ari kutevera, mataura ari kunenge kuchiurayiwa varoi nekubudisa vanhu mujere. Last time we invite the people from the prison. Taive band from the army, tatine the choir from the prison. This year zvitori wese, this year zvitori wese. Naitoda even mubanditi sekalasi munokwanisa kuvakoka auya akapfeka hembe dzechibanditi, because it's something big chatoda kufighta for the demonstration of the power of deliverance. Vanhu vabude mucaptivity yeuroi, vanhu vabude from the demons of the spirit of laziness, the curses of drugs, spirit of anti-progress, limitation and disappointment. Either devil is fighting you because of the spiritual husband and spiritual wives. I believe this is the time. This is another type of the jail. You know, kune vanhu vanopika jeri vakapfeka hembe dzekumba, zvoti wakamona munhu akageza so apfeka suti achienda kubasa, unototi baba vari kuenda kubasa, nyambisirwa kuita community service. Zvinhu zviri kutoitika in natural life. Yes. In spirit again, kune munhu kuti you graduate, une mapepa ako akakwana, but you can't get a job. Kune kuti mabasa hakuna. Rako yo runoshaika because wakasungwa mbira dzakono nemweya tsvina nemadhimoni. Saka ndikuti kana uchinyasonzwa, if you don't have problem, please don't come. But if you have the problem, if you are struggling because of the witches and wizards, and someone is monitoring your life, things not moving well, zvinhu zvese zvakamira panzvimbo imwe chete, ndiwe munhu watiri kuda. I believe by the end of the service, someone is going to testify. Zita renyu nemadunhurirwa ndiri kuti witch killer. Ndere basa. Mazuva ndakutonzi Trabablas. Zvinoreve. What's happening is anenge ari mazeta ebasa. One day ndaenda kuchitungwiza. Ndo vapaita conjection paroundabout pepe. Is it 2020 what? 2015 2015. You know, ndiri kuenda for conference. And yandikutogadzirwa kuti tikunoparidza conference kari crusade yazoziva, tanosvika paipai taloka 3 hours hapana kupfurika, 3 hours hapana kupfurika. Saka pakaitwa intersection ndochinja ndakafara zvisingaiti. Unoziva unozofara. And I told myself kuti this intersection iri kunzi Trabablas, zvakanzi zita president rekuhondo. And I said to myself, as from today, my name is Trabablas. So if you come to church, everyone say, Prophet Trabablas, the general, the seer, the witch killer. Saka mazita ese de basa. Bosi rainzanzira ive zita rekuhondo, rekutandanisa mabhunu nechi nevapambifu. Saka irangu razita manje rekubasa kuna Mwari, rekutandanisa mweya tsvina nemadhimoni anenge achikonzeresa hondo kuvanhu vesangano.
mwetsvina nemadhimoni. But pandiri kuda ndepekuti rimwe zita ramamuchishandisa ndeapostle witch killer. Iro nderokuuraya varoi. Is it literal? Ritori spiritual name irororo because ndinoparita munyaya dzevaroi. But ndiri kuda kuti varoi vanotofa here literally chaizvo. Ndafunga pamwe vanongodzingwa kamweya wokuroya vosunungurwa vamwe vese. There is many types of witchcraft. Pane uroi hwekuti munhu anokuisira chigunwe mumvura umaisira nduru. Uroi ada kuuraya. Kune uroi hwekuti munhu ada kuti akudzingwe basa. Anotora mushonga kunana sekuru wako kumwera pabasa. Kune umwe mushonga unonyonya mupesanisi wekuti vanhu tiri panapa so. Pane umwe mudara watakamunamatira kuchechi aive nemuswe so. Wotaita kausunza so. Vanhu motorovana. Iye atohepi. Haana chabenefita, haana mari aita. Andika kune uroi hwekuti munhu anoberekesa munhu gonzo kuti mimba yaunenge watakura so inongodisappear. Saka iwo kana uchisekera nyaya dzekuti haudi kufa kwomuroi uri against me, do you know I have many enemies uchaona mucomment section, but I don't mind. One day most of vanhu vacho vanotouya vachitokomenda zvinhu zvokutotuka pandoita problem anotouya. Ndo basa redu totonamatira totoita sei zvinhu zvotoita. Saka I'm against the witchcraft and against the witches. Ndinotoita munamato wekuti ndakakurovera hari pasa anoenda. So far varoi vangana munofunga kuti vaienda because of basa renyu, basa raMwari. Vanozaza ngoro namatanda. Apostle, it seems like my Pentecostal churches hobo, they don't have a problem yeuroi as they claim. Ndikapa example kuti usayoja tamsikatobvumidzwe kufungira kuti munhu andase anondiroya tatonzika nayo nemunhu warofungira ranoroya namata kuti timoni ori kuroya ritese riende. Saka in short chipo choti maPentecostal anyanyo discourage pfungwa yekuti kune munhu angakuroye, kunogona kunge kuine muroi. Alright, ngoya zvaitika izvezvi vanhu vanga vachangobva muhondo. Unoziva kuti nyaya yeuroi muno muZimbabwe wazinyanya kuitika gore ra1999 to 2000. From 1980 after the independent ndizvoka vanhu vaingoshandira varungu, vanhu vachingoita mabusiness, vanhu vaisava into business, vanhu vaive mabusiness people vanga vari varungu. From 1999 pakatanga kutorwa ivhu. Is it 1999 or 1998 pakangoanaunzwa kuti ivhu kuvatema ndizvoka. Kune vamwe vasina kunotora ivhu, vamwe vakanotora ivhu vakatanga kuita zvokurima vakave successful. Ndo zvinhu zvakacreata nyaya dzeuroi because akatanga kuve nazvo akatanga kuwengwa neasina, ndo pakatanga kuve neuroi kubva nguva iyoyo. Saka tikuti chitendero chenguva yese kumashure uku taingonamata nyaya yesalvation yemweya yedu yekuenda kuna Mwari. Was not praying against the witchcraft. Zvinanara chaizvo chaizvo zvaisaonekwa mazuva aya. Ezvino zviuroi hwakurisisa zvokuti unoziva kuti mbanje chaidzo baba vangu ine vaidzisvuta, vaidzisvutira kugadheni, vaienda kure nevanhu, yaitonzi fodya yemabhinya. Vaiti kana vakaisa kugadheni so vaiisa masanzu zvokuti vanhu vasaone, voisa kana uswa. Vaiziva kuti zvinhu zvisingafaniri kunge zvichienda kuvanhu. Patiko zvinozvi unogona kuzviona masocial media, munhu achisvuta mbanje so akabata brongo mutoriro. Hachasi chinhu chiri kushamisira. Why? Because the mind dzevanhu dzatenwa because of the witches. Nyaya yemasimba euroi. Saka tikuti ngazvipere zvinhu izvozvo. Saka nguva yese kumashure uku kwangusina zvinhu zvakadaro zvokuti unonzwa kunzi munhu ari kubhenhera fodya pamberi pevanhu, munhu ari kungofamba achimwa doro. Do you know kuti that time okudhara oku public drinking yaitosungisa? Bhasikoro chairo nguva iyoyo chaive chinhu chaikosha. Bhasikoro raibhadhara mutero munoziva here, raibhadhara mutero so paive nekaungari kaiswa pasaidi so zvaive zvinhu zvaitozivikanwa kuti bhasikoro ndopfuma yedu vatema isusu. Pakazongoitika nyaya yekuti ivhu kuvanhu, ivhu kuvatema, upfumi kuvatema. Vasina kubvira vazopinda muupfumi macho vachingofungidzwa ndezvevachena
vakabva vabatwa nemweya uroyi. Zvinotangira pagodo. Ndiri kuona, ladies and gentlemen, the Apostle Sunday, also known as the witch killer, now vakunzi prophet Trabablas. Tichisvika pakuvhara Apostle, ndakaona kuti munomboita muchishandisa zvinhu zvakaita sana hari, kupwanya hari, atinoti material objects. Muchiri kuita here? Ndinozviita for event. Oro ndinozviita maringe noda kwe-the revelation ye-solution kumunhu. Like munhu anogona kuuya ndopuwa a revelation yekuti ane zita rake rakaiswa Mwari. And handina inini hatigoni kuita rwendo rwekuenda kwachivi. Ndizvo. Saka nenda kumutaura kuti uti wakarezerwa iwo todawo a-claypot. Otomutenga claypot. Dzimwe dzacho dzoononge dziri kuchechi kana anotenga kushop. Ouya nayo tomuitira the same process yeprayer toputsa that claypot. Achichinja unotakura uchienda nacho kumba. Chinja unotakura uchienda nacho kumba, we give you the bottle of water, either salt and oil. And zvinhu zvamwini zviri muscripture. Like Judges chapter 9 verse number 45 to 46. There is a man anonzi wakakusha munyu mudunhu reShekemu nokuti maifa vanhu. Munyu wamatomboso une simba rokufumura. Kudhara isu vana vainzi vakarohwa nezvinhu, muise soti. Vanhu vaingoisa soti even nevacho vanenge vari against nyaya dzesoti. Vaishandisa, vanotoishandisa nanhasi. But kana asvika papupiti, musashandise matombo, muchashandise soti, muchashandise mvura. But ndikuti soti yaitokwizwa munhu. Kuti mukwiza soti yematombo, vaizwana kupi? Kune zvinhu zvakaiswa simba naMwari zvakawanzika. Kune miti yakaiswa simba naMwari inorapa. I'm not saying kuti ndiri kushandisa muti ndiri kudi. Ukaenda kwaIsraeri kune muti wainzi palm tree. Zvinonzi unogadzira 366 materials. As the best as wire, copper wire, materials, zvinhu zvakawanda, timber, zvinobva pamutiwo. Zvinhu zvakaiswa simba naMwari. Pamwe mutiwo ndone simba rokurapa. Mapa maexample emavhesi ezvinhu zvakaitika muBhaibheri zvinoratidza kuti unogona kushandisa material objects to do something which is spiritual. Zvakatongofanana even neoil. Isaiah chapter 10 verse number 27. Nezona njabvisa joko roranda pamafudzi ako, joko richapadzwa namafuta. James chapter 5 verse number 14. Pana anorwara here ngaona wakuru wekereke, muise ruoko pamusoro pake, vamuzodze mafuta aporeswe. Psalms chapter 9 verse number 2. Ndichaputsanya munondo, ndichatora munondo ndigoputsanya hari yemumbi. That's why you use the claypot. Kubreka nekuputsa mhiko dzinenge dzichiitwa vanhu. Paine mavhesi ese aya anotsigira izvi. Nei muchifunga kuti mumachechi edu nhau idzi chiri kuita kakurwiswa, kuti vanhu vanongoti ndatimirei nezita raJesu chete. Unobva wanzi zita raJesu chete. Vakaona nge pakuya hari, vakaona nge pakuya zvinhu zvavakuona nge pakuitwa kun'anga. Nei tiri kudaro? Do you know kuti Jesu anobvira ashandisa zita rake? Akashandisa ropa kuponesa vanhu. Pane zvinhu. Okay, regere ngotaura kuti because of lack of knowledge, because of hausati wane maproblems, I help lot of pastors vari kuuya kuchechi uku ndikwapwanyira hari, autaura kuti chechi yangu haisi kukura, chimutaura wakaroiwa iwewe. Ndizvo. Okay, vanozvitaura pamapupiti, but kana vakuseri kwepupiti, vanhu vaya vanenge vakutsva. Vamwe vanotondifunda manheru, vachifunda mapastors angu. Pastor Shava kuti I want appointment na apostle, but handidi kuuya pajekerere. Vamba vataura kuti ine system yangu ndiri kunonora pajekerere, because I don't want anyone to create nyaya dzekunyepa. Pamhene, kana usingade pamhene, panodarikwa nevanhu so vachibva notora chikoroso, then chikurovera ndakagara pared carpet. Kana usingade ipapa usapwa neproblem, gara kumba kwako. Umborani iwewe zvokuti unoti handidi kuenda ipapo pamhene. But problem yako iri kurova kapamhene. Yes. Do you know that there is people who have the problem for manhood? You don't have sugar, you don't have PP, but amai havasi kupfadzwa kumbawo. Wakasungwaka. Uda kusunungurwa iwewe. Ndikuti Jesu aive nesimba rokuti but haana kubvira ashandisa kuti in the name of Jesus everyone you are free. Akanodeura ropa kuenda pamuchinjikwa. Kune zvinhu otherwise zvinotoda tsanga yemapostori, zvinoitwa netsanga nemapostori. Pane zvinhu zvinotoda nhombo, pane zvinhu zvinoda zvidipenda nerevelation nesimba rawakapiwa iwo naMwari. I remember sometime back I prayed for another guy aenda kushipi, and the Lord says to me, ndoda kuti zvinhu zvake zviite nenguva. I give him my watch.
ingetori Rolex yaidhura ndakatotengerwa ina handina mari kai ndakatotengerwa nemutendi wangu ndaitenga baba kuSouth Africa about 22,000 rands and the Lord said to me munhu kuti zvinhu zvake zviite nechi nenguva give him watch ndakamboda kutaura panangoda iso ndobva ndamupa he give me the testimony zvakanzi baba mapirwa andiri kuitwa zvinhu maappreciatirwa andiri kuitwa nemarungu ndopiwa matipi ndinoitwa sendoita se mumwe akangoerekana angondisira kadhi akati kana wapedza teme yako ozondifonera zvakanzi buy me bricks necement tokutovaka imba Mwari anotaura nenzira dzakasiyana. Ayo apostle mashoko enyu ekupedzisira. Let me pray for the viewers. I think these are my last words. Ephesians chapter 6 verse number 13 to 14 inotatirwe nenyama kana neropa asine mweya muchadenga uye namadzishe navabati vane simba veri mari pasi penyika ino. And my prayer also, we need you Zigo to be blessed, and I want your name to go far. I know you are the best journalist for Zimbabwe, and I'm here for you because you are so humble. Kune vamwe vanhu vasingasvikike mudara, kune vamwe vanhu kuti havakufonere kuti mudara chimboya ndaona mune event ndamboita meeting nemi tinzwa kuti muri kuronga zvipi because of the pride anenge achitoti andatosumuka inini but vanenge vakusumudza vanhu poza unotanga ukadaro. I remember taitaura neSouth African number muri kuSouth Africa hamuna kutanga muri zvamuri because of vanhu, nyaya dzevanhu dzamunenge muchiwana dzamunenge muchiita. Ndoda kuti pamunamato uyu pinzwa zvakare Mwari akuropafadze. Ndataura kuti hatiri kuti nyama ndoropa asina muchadenga asina madzishe navabati vane simba veri mari pasi penyika ino. But iyo Philippians chapter 3 verse number 10 he said we know him by the power of resurrection. Simba rorumuko ndoro rwakaita kuti tizive Kristu. Ndoda kuti pandonamata ane zvinhu zvese zvakafa ngazvimuke. Yes. Ephesians chapter 6:10 the fellow brethren be strong in the Lord and in the power of his might. Wangu wakuneta panyaya dzekunamata une zvawakasangana nazvo, but I want you to be strong. I want you to receive strength because of this prayer. Philippians chapter 4:13 to 14 we can do all things through Christ who strengthens me. I pray for you people of God, I pray for you believers, I pray for you my brethren, you to receive strength and the glory of God to come upon your life. Zvinhu zvako zvakafa Mwari ngaazvimutse, Mwari ngaakukomborere. Health yako uri kunetsekana neshuga, BP, uri kunetsekana nedementia, uri kunetsekana nearthritis, uri kunetsekana negout. The hand of God, Isaiah 59 verse number 1 is not too short to save you. I pray for you wherever you are, you to be free, you to be delivered because of the power of God. The power of God is not limited. Mwari ngaakubatsire kwauri koko, either you are a politician, either you are a believer, either you are a minister, either you are a pastor, you are an evangelist. I pray to the Lord to give you strength. Nehemiah chapter 8:10, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. 2 Samuel 22:33, my Lord is my strength. I pray to the Lord to give you strength. Mwari ngaakupe simba, usanete pa business rauri kuita diki roro. Bible not a little one shall become 1,000, a small one a stronger nation. Yes. And we move from glory to glory. Danamata Mwari ni vanhu venyu, danamatira my brethren Zigo, musumudzei nevese muofisi ino. The name Zigo to go far. I remember Exodus chapter 8. Afaro anati kuna Israel, endai but musaende kure. But my prayer for you and your members vauri kushanda nawo, I pray you to go far in the name of Jesus Christ. Amen. Viewers, Mwari ngaakuitirei zvakanaka, Mwari ngaakukomborerei. Nyasha dzaMwari ngadziwanzwe. Ngatinamatei, ngatiende kumachechi, ngatinamatei hama dzedu dziri kuSouth Africa. But it's your time, if you're in South Africa, to come back home. Kune zvakawanda zvaunoona kuita kunoko. Kana une kamari kako wakachengeta ikoko, tsvaga kamusha kekuvaka. Home is the best. Mwari ngatikomborere, Mwari ngatiropafadze. We meet the next time. Don't forget for the event of July musi wa5 prison breaking service. God bless you. Makatarisa kamera chingotaurai about events muchiinvite vanhu. People of God, I invite you for the prison break service musi wa5 July. Iri kuitirwa kuHighfield Western Triangle opposite kuDzanai Primary School. It's not event only.
but it's a event for your deliverance, you to be free, you to come out from the captivity. God sent me to tell you, Exodus chapter 3, the Bible says, go and tell Pharaoh, let my people go. Let my people come out from the captivity. Ndozoti wanga uri muinhamo, wanga uri matambudziko, wanga uri muurwere, wanga muri kunetsekana kwenguva yakareba. But this is your time to prepare for the journey. We still have the time. Either uri kushavane, shamba, mvuma, South Africa, Botswana, kupi kwauri, musi wa 5 July for prison breaking service. God bless you. Thank you, Apostle.